Ndiwe Nyangani John Ngoni. Nyangani Michael John. Kananzara Charlotte. Ngoni ndiye atana marebazi. Chinyi kwa muri John. Mwana wenyu. Chakamire nyari pambere penyu. Nyaya ndeyekuti tezara vanoda machorwa avo mombe nhatu, mbudzi nhatu ne$1,500. Uyai chitupa chenyu nembo dzenyu. Kutaura izvozvo ndiAshili Nyamukache achitara kuna Ngoni Nyangani naMichael Nyangani naCharlotte Ganadza. Ari veri mwana wenyu? Ngawe. Asina kuya mwana wao? Muzvare munoregera kubhadhara pfuma. Ndiniri nyati nemubhadhara pfuma. Zvinotaurwa nanamai baba. Mai vakataura kuti zviro zvifambe, zviro zvinotofamba pamba. Especially vana muzvare. Pamba panodonzi pamuzvare apa. Mudzivirei mhosva. Ndiye anocheka pfuma dzake. Imimi ngeyenyuka. Muzvare. Mhosva ngeyenyuka hamuzivi. Yekubara. Asi kudi. Mhosva ndeyenyu. Right, tauratidzwe. Pamusoro changani. Ini ndikudawo machorwa angu sezvavaika kumagwaro edai. Ndiri kudawo machorwa angu kubva kuvakwasha vangu pakugarisana kwavakaita nemwana. Anoenza nemwana wako? Audrey Nyamukache. Okay. Ane wana wangani? Mumwe chete ari maoko. Wakatizisana, wakadini? Wakatizisana wangu. Gore ripi? 2021. Mukagara kwenguva yakadini? Ndakagara kwaRese kusvika December 2023. Azodini, azokudzingirira? Kwete mai ndovakandidzingira kubva pano havasi pamusha pakanyangana pabasa pamwe nokuti uri mukadzi wechipamwe. Ndochakaita kuti ndibve pamwe pekutanga saka chasara uchandidzvimira mwana wangu ndezvababa wako ibva pano karamba uri pano une zvaukutsvaga. Saka ndakazosvika pakusumuka musi wa24 January ndikaenda kuvabereki vangu kusvika ndabereka mwana wandinayo ndikavazivisa kuti ndasumuka mwana. Baba namai vakapindura nemukuru kuti asi kusvika parizvino hapana akazoona mwana indaiwo musango mandaita zvandandichita zvekurarama. Ndakazotonzwa namai vachiti vakaenda kumba kwamai vabereka mai vangu vanovaziva nenhumbi dzangu vachiti tatinondudzi iende pamudzi wadzo nokuti dzakuti iremera dzakuita sedzemunhu akashayika kusvika pari nhasi tazomuzoonea yedu pamurime chakani. Izvo zvekutaurwa muzvare mutotaurwa kuti hani ndiwo atozondidzinga payo. Munoitirei kurarwazvo? Tagara tatonzi umambo. Nyati tagara tatonzi wazvare ndini munotonga musha asi ndiri kuda kuramba mhosva yandiri kukohorerwa. Handina kudzinga munhu, handina kutuka munhu. Yakatanga ndikunyanya kutaurira pasi nekutoita vanga munobhuya itinyaya kwenyu mega. Hapana kumbozvinzwa wena ndizozvinzwa chino. Payakatanga muroro akauya mukati kuchikoro kwangu muna August. Pese pakuti 2021 waigarana nemurume wari kuHarare zvasingazivi. Murume ari pabasa. Basa remurume rapera. Inini ndenda ndakufonerwa. Toda mari yerenda kusina, hatisisina chikafu, hatisisina chii. Panguva iyo ndichimbotumira zvandiremera. Ndikati aiwa naye mwanangu kana basa pasina. Maitumira kunani? Iko kwawariwo kuHarare. Sita ndatombomuziva. Hanzi hatisina mari yerenda kudzimba. Chikafu. Muchipa kutumira kunani? Chiti ane mwana wemunhu uyo. Anofanya chii nenzara. Muchisapota? Ndichisapota muroora nemwana wangu. Muroora chete wamaisapota? Nemwana wangu.
kuti aone musingamuzivi ndisakatombomuziva ozokufonera sei musingamuzivi foni dzawo ivo pachezvavo wakapanana nemurume handitika isi takaudzwa kuti kwane munhu waari kugara naye asati asvika paimusha ari wrong ndiani pakusakuzivisa wakataura kuti kwane munhu vakataura zvamuri kuti handina kuziviswa aiwa ndikuti vakataura kuti kwane munhu wandaa kugara naye mama aiwaka vadii muri kuti ndandisina kuziviswa ndozizura masenzesa nekutanga kwavakagara wese handina kuziviswa tasikatoziti kune munhu wachigara vari muharare vari tu inini ndiri kwangu saka patakazoziviswa nemukopana kuti inini ndaari munhu wanda kugara naye ndofunga zvaa zvaakunetsa muharare mubasa pasisini saka ndipo ndakatanga kutaura nemuroora wangu pafoni aikundifonera ndichimufonera munoyarine kui kuno kudzamara wakasvika patime yekuti waakushaya kana rendi muharare vanavo waakushaya kana chii kana chikafu ndikati aiwa inini kunoku handina nzara pawakomana uyai kui kumba tione zvekuita ende usati watombouya kumba takatanga tabvunza mwana kuti zvawakugara nemunhu mwana wakazivisa remwana wewaridzi akati mama handina kana chii hatina kana mari kuno baba wacho akatumira mari yekuti hanzi bvudzi yakati kuna hanzvadzi yangu irimo muharare imomo mutogonondozivisa ikoko ndobva watumira mari kwaari ende kundozivisa makatumira mari 40 yekundozivisa ende munozivise muvanhu vazive kuti ndione mwana wechenyi wewaridzi mari yaina kundoziviswa bheki ndofunga nekuda kwenzera inga iri mumba vanhu vakatenga chikafu chavo vakaita sei vakatya saka pakunetsa parendi handisina rendi ndakudzingwa pamba inini ndinanda kutotumira mari kuti ndetiuyai kuno tigare panzvimbo 1 iwe murume zvausisiri pabasa mudzimai akauya kuno chikafu hachishayiki tochigara tese iwe uchitsvaga chii basa wawana basa mberi motaura nemodii vakazotuta zvinhu zvavo manga muri muna waAugust pawakatouya August 2023 September October November December tinai wese vari 2 ndinawo pai ndinawo pano muna December imomo makaita dambudziko rakati muroora wangu aiti ndinorwara inini handikwanisi kubuda panze apa makusini ndakasikwa ragumbo rangu handikwanisi kutsva nezuva rangu to handikwanisi kutakura chinhu ndinorema nekuti gumbo rangu rakaita sei rakakwara saka kurwara ikoko kuti munhu aigara akarara mai vavo ini ndasikatovazivi akavapa nhamba dzangu ndofunga ndiye mumakoti mai vaunya kubereka vakandifonera ndiri kubasa mama odiri zvantu vamerwara kuno uku ndaona munhu anogona kumubatsira ati anogona kumubatsira pafoni saka ndamupa nhamba dzake agofonera odri saka ndakuudza imimi nekuti ndini mai murugara nechii dai maita zvakanaka mama ndikanga ndasvika kumba ndichandobvunza makoti kuti nhai wafonerwa here inemuakadzi ndasvika kumba ndakabvunza makoti mama vandifonera vachiti wane munhu anogona kubatsira dambudziko rena rokurwarei saka ati achikufonera pafoni zvikanzi awazofonera ini paudii vati mufonera ini ndakaiwa zvini mama vandiwaziva asandambowaona ende kuti wazive nhamba dzangu ndiwo wako aita sei wakavapa ndosaka wazokufonera chii inini iwe uchipindura mama uwaudze kuti munhu yamataura haana kundifonera handina kuzoziva kuti wakapindura namama hawana December tachida kuenda kusangana baba wavhu wauya handigari nawo wabva wauya tachida kuenda kuchechi wasvika oti munori pakarara izvo makati mai wakafona tadii kukumbira tati aiwa ngaanyatso kuenda ikoko kuna mai mai havahlisi onyatsondobatsirwa nemunhu pachena kwete zvokubatsirwa pafoni munhu arapike ngatikumbirei muroora saka takambira murume zvanekwainikutoshanda achuya tobata kuti muroora baba ndiwo vakataura haisi ndakataura wachikumbira muroora wani yavo yakamuka hondo akati tangai maudza asvika ndizite kusireya handiyaii mutinjaa moda kundiendesa kuti ndiite sei wanga ari manheru ndakobva ati svako kubuda kumaklasi mhere tetsi kunge pafi takatovhunduka tikarohanyana kuti chii chiri kuitika ichi ngonzashi teera munhu usiku huno kwaanoenda kuzoti anoenda kupi ngonzashi akateera vakadzoka wese ikawe yawe yenyaya yekuti waende kunobatsirwa indada topusana zvenyu tatoti dzungarara takaenda unorara ingori nyaya iri kungotaurika baba vakazoti imi zviri kuitika izvi zvikiyai dhoo nemukati
nokuti achizikani munhu anogona ngokuda achivangwaita sei aenda usiku kwaanenge atizokuziva ndakapfira zvone mukati ndobva ndaenda nekii mubedroom angu zvanza muna pane mishonga yemakonzo iri kati yemapeti ndobva ndasita mudheniwo mune mushonga werukonzo zvanza iwabvisa ndobva ndanditora mushonga werukoni vandasa kubedroom kwati zviri kuitika zvatichazvinzwisisi kuti zvichasvika kupi hapana kurarwa musiwiro yange ingoriyo wachingotaura takazara takagara kudai pfumei makuseni inini ndakamuka mandichindopinura dhoo ndichibuda muroora wangu akabva atera masure matatu akwidza akadai kune masango mipuranga zvinokuchati kuchikoro achibva akwidza akadai saka indaenda kutoti ndibva ndadzoka ndikati ngoni makota adzoka here zvikanzi arimo ndati amorit ndatosunguka kuti munhu ari mumba yowe wazondibvunzire kuti adzoka saka wanga wasati ndigari pano handisi kuzoenda ndo mai wako iwawa wada kuti ndiende ichikuti moshe yangu yandagara ngeipi yatoyoyo wakasvika mukuru wake takasimuka nababareti wakaruhwaka ndobva ndabuda isusu ndobva ndapomangoni urikuzviti please ndapota mama ndakati no nyaya yekurwa kwete ngonaka nehasha akabva buda vaaenda asara makota wangu akutema akamira akati mama imini muchazviona misodzi yangu iyi haiendi yega handina kugona mupindura bekuti ndandisina kana simba chekuita nezvikandati muchazviona misodzi yangu haiendi yega yandokudanza panapa yandokudanza panapa muchazviona yangu misodzi yaidini haiendi yega ndakanyarara handinogona kutaura naye achibva azoti budi achibva aenda kwakwaedza ndati aiwa munhu anofamba kwakachena hapana chiminetsa aenda akanoenda kwambuya wake kuna mbuya wake wari pamusariro wanonzikira asikati waziyo ndakatwange kuna mbuya wake aenda kuna mbuya wake akati hwani satina kuteera ndochokwadicho satina kuteera takasiya zvakadini zvakadari takadzobatana pamafoni nanamama wacho odrizvo angosimuka nyaya yacho yarwisa ndiyo imama yefoni yenye kuti munhu aende kundodini kundorapiwa chechi mama wakati imi meendai kuchechi ndinodzika pamusariro ii ndichadeironga chii nyaya yacho charegedza kugara ndisiya zvakadari hazvidini hazviiti ndokuvatata wakazounzwa nambuya nasekuru wachibva wauya kuchikoro tobva tachigararana pasi dare uchitonga nyaya yekuti woneyo mamiri azvakaita zvoreva kuti zvakandisvika chitsara kuna nambuya nezvavakazionapa zvakasiyana wana mbuya ukati aiwa taona panekusva mukomana akati mbuya maita maende ine munhu achagona kugara naye bwa takura ine mubva vadini mubva vadzoka naye wana mbuya ukati aiwa idare rekutanga kairi kutanga kukugadzirisai tinotaurirana todzidzisana nditya tozoona dare rinodini rinotevera zveshuwa takataura tikati zveshuwa ngoni madare haanzarwe imhosva yekutanga iyi ngatigadzirisa tikati zvinhu zvadini zvapera ndidhisemba wandikutaura iwo moti ndakanzi kumbira uregerero kuna nababa wangu akaenda kuna baba ndinokumbira uregerero nezvendakaita mhai ndinokumbira uregerero nezvendakaita murume wangu ndinokumbira uregerero nezvendakadini nezvendakaita tikati aiwa nyaya yadini nyaya yapera ngatigarisani kutigara tagara nditutora nyaya yadhisemba January makati akwidza zvakare akwidza nei ndine mai vakauya kuzondikumbira wanobva kwaStella waida kunza mwana kuchikoro saka kubva kwaStella kufamba distance kwanga kuri kuri vakati teche wekwamhina teche ndinokumbira kuti mugavoone mwana wangu mwana sikana form 1 achibva pamba pachienda pachikora kuti azofambe distance achidini azviti ngati alright regai mwana ate sei auya mwana yeye wakauya 1 week paweekend kuenda mandana kudzwa chipira kudzwa toshata mwana unotobvunza naye mama koma inini inda wadati handina zvandikuita seiveni zvandikuziva chitatu mai wacho wabva wasenda message mufoni tete mwana akauya achiti ndichipinda mukichini kundopindawo makoti vakanditeerera wakasvika vati wakambudzwa ine zvandiyo ndichipinda muspeya maakandorara kudai takati chirara muspeya munomu makoti akanditeera akati usasvipise medhesi ndiyakuende kunesa saka mwana hazvina kumufadza pakasvika utari kuvabereka wakanasekura wakati saka hazvina kudini kumira zvakanaka saka mwana anga akubva achita seacho patakapangidza mukomana ngorima kuti anga akarara semazuva ese mubedroom make ndokubva waenda kuti ona makoti uri kuti konorera mwana isiri yako wakokonerera mwana zvinhu zvausina mubvira wakatenga kuna ini ndadatofara kuti mwana uyu auya ochibatsirawo mai omuka achindoputswa chimoto kana ucharipanana iwo hauiti yowe ndimai wako wandirongera ndiwo watondirongera zvese izvo zvizvi
yango futi ndatopesana zvipo papatona ngona ngati wona mangwana ndiri kumutsa na 5 uchamuka kundoputsa moto uchidzisa mvura yekuti nayo gezi bosi wadzinga chei mwana anga apanapa ndinobva buda kaita sei achibva ayenda tasarana makoto angu tiri 2 hapana munhu aripo akasimuka makoto imimi mama imi ndiye maronga zvese izvozvizvi kuronga foni dzekunyeperedzi kuti imi mutu ina anakusa mupindurwe ndakaramba ndakanyaraza ndakabata shai ndakagara pachiyaso akapopota ndakazomuti iwe get away man ini ndichine vana vadiki inini vada kuchengetwa nemi handisida kufa nestress handisida kufa nebp ndiregerere please makoto akatokuta airtime kunonzi kwaMr. Panawo ndobva apinda muspare mari akatanga kufona amene akanzi ndikufonera baba kusouth I don't know inini mukaona ndafa Panawo ndimaiyo wako ndoda kunyora will yekuti kana mukazonga ndafuma ndakafa munobvunza mai iwa wako ndiyo wari kuda kundida ndiyo wari kuzondidaiso kawanoti mwana wavo anoteerera mai iwa wako anogona kutonditema nedemo kana akanzitema nedemo anodini anonditema achipedza ku aiwa imene wayenzi baba achizofonera kuasisi akataura zvaunodini handakabuda mumbe mumwe nezvona handamubvunza ndobva ndaenda kuchikitchen changu chiri kunzewo ndakutanga kuputsa moto kuchikitchen changu chiyani ndakazoona gadzugadzumu makota abu apfeka katrous kake jaketi rake reorange iri kure chii akati ndakwenda nditi manditi get away ndata bye bye apa next apanga rudati musawanze kutaura makweti uzone madzokero wakamboenda ukadzoka nditika usawanze zvekudini zvekutaura uzone madzokero ndokubva aenda handisipo akandodzokera inda ndatogara mumbanda ndandiri ndega ndakabata shaya dzangu dasi achibva apinda mumbo nguva arimo ndokubva azodzoka akati ndiri kuda birth certificate rangu takati kunani zvanzi kumburi nditi wakaenda pabirth certificate rangu vanzi wo ndichazviona ndobva buda akaita sei achibva aenda ine pakazodzoka mupfuma namanheru aiasi iwe birth certificate ramakoti wakaita zvanzi aiwa mama ndakatora mapassport angu zvitupa zvangu ngirini chitupa chamakoti cheform 4 birth certificate rani rake ndakaisa mufile muya munogara zvemabirth certificate evana venyu kuti zvive safe regai ndinotarisa apa wakaisa usina kungudza regai ndinotarisa abuda akati mama birth certificate rakatora master certificate chetu ndakati wo pana kunyara ndokuenda kwakaita sei makuti aenda achiuya akati chitupa changu chakarasika kuSouth Africa handina chitupa ndototora chitupa achisvika mukati memusha aenda isadina kuti inini ndiri kuti ndii ndakamudzinga handina kumudzinga ngoni akanga asitoripo atoenda baba vacho hawapo ndokuenda isa hatina kutevera ndochokwadicho hatina kuita sei hatina kutevera takamira kuti achauya nambuya nasekuru zvakare semaendera akamboita mbuya nasekuru wachiuya watitozomira dare rechingani rechipiri kusvika tikuti January, February, March, April, May mwedzi wamaESA ari kuHarare, June, July mene munana July muri kwakazosenderwa baba message kuti kuno kwane chi kwane mwana ini ndobva ndasenderwa na baba kuti hanzi kwane mwana mukomana ndikati makorokoto pamwe hondo dzese izi yanga iri nhumbu inogona kuzviita sei kuzviita zvoti unogona kuenga nechinhu chidokotoko ndobva ndatosenda message makotiwe makorokoto mwari ngaita sei ngaakudzwe haina kupindurwa chi message iyoyo after a week 2 weeks ndakazonzwa ngona kusina kuti mama muri kutaura naodri please musataure naye tikati ngei zvanzi zvaari kutaura hazviiti zvaari kutaura zveingo ndakati mama please sena inazvo zvaari kutaura hazvidini hazviiti saka ina handina kuziva kuti zviri kunzi zvaari kutaura hazviiti zvakambomira sei saka avo vanhu vaisenderana mameseji avo murume nemukadzi inini ndiri kuhanza zvandaita sei zvandaisei mumameseji imo maitukwa and in fact ndiri kuti ndaitukwa inini ndini ndaane nyaya yese ndaitukwa mumameseji yayo saka ngoni anga asingadi kuti mameseji atiaone airamba kutitaurira zvakazoita kuti tione mameseji aya foni yake yakabva yaramba kuenda kuWhatsApp uko munhu anoda kutsvaga mabasa haasi pabasa ndokubva achinjana foni nekahandadzi kake kari kumba kuti apiwe ine WhatsApp iyi isina WhatsApp ndo makazoona mameseji akati mama uyaona mameseji anongo ndikati ndisire mufoni mangu saka akaiswa mangu wacho mufoni mangu mangu wacho vaiswa mufoni mababa ndikachida kucheka mameseji iyayo ndiyakazondikonzeresa kuti nditi no inini ndine zvinhu zvemunhu zvaari kuti inini handichatori bai wako wakashandira zvinhu zvangu saka zvaonga watori
inini ndakurerwa nazvo ndini ndakatsvaga mari inini nekuhaya mota tibva taenda kuna mbuya Gawo mbuya wake mbuya ndo nyaya dzirapa toda kuti mutidziendese midziyo yemunhu pfungwa yangu yakati kuti ndisumuke inini nababa ndakasumuka inini nababa nevakoma vangu inini wanoitwa mai Chicha nasekuru Nomeni wanga ari driver wachi naivo mbuya Gawo ivava pfungwa yangu yange iri kuti tikanga tasvika mukati memusha kana vari kuti zvinhu ndakazviroya tosumuka tofamba zvochenurwa kuti ndakaroya zvinhu zvemunhu here kana kuti kwete hatina kuzoti toko mbuya Gawo akatiperekedza tasingakuzivi kweso ndo vakatitungamirira kuri kugara Audrey kumba kwamai wamai wake ndo kuna mai wake musha wavo takatoupangidzwa kuti radongo rirapa mamiti akasitodonha kudai so which means vakakurwa kunani kuna mbuya sa taenda kuna Audrey kwaari because midziyo yanga iri yake tasvika tangamira dungwe redu rekusvika panhanga mai vakanga vari pamaplates vachibva vati nekuseri kwedzimba vaenda mbuya Gawo vakati nhai mai Lari kochi hapana waakabhoresa ndokubva waenda sitakabva tabva mushama wangu vatandogara mumamiti kuseri kwerodi tatakabe tiri papapo munhu muridzi wacho aenda tobva tandogara mumamiti tichimirira kunzwa kuti zvichamira zvakaita sei saka kubuda kwakaita pakazounganidzwa vanhu vainzi vana mbuya wemusha wekwa ikoko kumaraini kwawo ikoko mai ava hatina kutomhoresa navo vaenda vakatouya vaiti kutimhoresa maoko tikatoombera mama akasvika kwandozvara saka nyaya yanditsetso wakuru wangu aripo nana mbuya wangu aripo wechikuru zvikanzi maunza mbatya kunoku hakusi kumusha kwaAudrey Nyamukati kunonzi kwani kwameseni macho ndaikangana kwamutekedza saka hamufaniri kuunza mbatya kupi kuno endesai mbatya kuHarare kuna Ashley icho chifungo chinoisa mbatya kuHarare kuna Ashley kusina Audrey wacho anoziva midziyo yake ndiani ndiAudrey saka dzokai nezvinhu zvenyu tirimo musango mukati mutsambo ndo makaitwa dare racho narese takaona savanhu vakuda vanga vari vana vechidiki pamwe ingada vakangocheta vachienda but pakutatiri vanhu vakuru vese vapasina kana mwana mudiki ati kungocheta akuite sei akuiti ngatidzokei tindonzwa kuti zvichaitwa sei takadzoka nemidziyo iyoyo tikadzoka nayo kumba tadzoka nayo kumba takaenda kucivil court tichida kunzwa advance kuti kana zvakamira so zvinoitwa sei saka vekucivil court vakatiudza kuti isisi tine mutemo unosunga munhu ari kuramba nezvinhu zvemunhu hatina mutemo unosunga munhu ari kuramba zvinhu zvake so imimi zvamunofanira kunge muchiita takurai zvinhu izvozvo futi tsvagai futi mari mondosvika nekwaSabhuku kunzvimbo iyoyo masvika kwaSabhuku vachakupei mupurisa vake panzvimbo iyoyo mondosvika nemidziyo yepamba ipapo nyangwe dai akaramba imimi ngosiyai iyo kana vakazotakura kudzoka nazvo inenge yakutangirwa ipapo saka ipapo tatsvaga mari iyoyo kuti ndonogwaya chii mota yebhosi mukomana wacho haasi pabasa mari iri kushanda neyangu baba chahasi pasi saka ndati ndawana kana mari yekuti gonotsvaga mota yekuti dzokerwa ndabva ndafonerwa hanzi tiri vekucivil chini malawyers like ndive gandanzara Sylvia Charlotte ndikati chokwadi zvanzosungwa nenyaya yekuti Audrey akupa mhosva yekuti wakaramba nezvitupa zvake certificate rake nebirth certificate rake netsamba yake yeform 4 ndakati wakuru inini ndinoramba nezviro zvandira kubva ndakambozvipuwa mukati memaoko kandakazvibata saka handina kuramba nezviro izvozvo Audrey birth certificate akatwanga akatora chitupa akatiudza kuti akarasa chitupa kuSouth Africa haana chitupa certificate yeO level kumba iripo takatoenda nayo tikadzoswa zvaramba hakuna kutora 2 days chikoti chekwamambo chasvika masungwa saka nhasi tiri pano changamira ndiyo nyaya dzacho asi ndiri kuramba nyaya yekuti ndakadzinga Audrey kuziva kuti kana kari katunga kuti get away money ndisiyewo ndisandipe stress nani nena asandada kufa beni nestress ndomo mwana akataura uya no Tanzania iyo wadare mainzwa hanzi nyaya iripo iyo ndekunetsekana kwainazvo izvo zvekudzora zvinhu wakasununguka kuenda kundotora zvinhu zvako havasi kuramba nezvinhu zvako ani enda undotora zvinhu zvako wanga watokuitira nyore kuti wakuunzire kudhuze
asi yezvezvidare inoda kuti enda unotora zvinhu zvako zvese wosvika worongedza zvinhu zvako wotora zviro zvako sevanhu makarambana nemurume wako handidi asati hamuna kurambana nemurume wako munodanana ndingangoti nemurume wangu taidanana asi pane zvikonzero zvandakaonawo ndezvekuti inini ndakatizira mukomana wangu naDecember 2021 tikagara akazozivisa vabereki vake ndiri ndani chitoti neiwe usiri kutaura akati inini ndine makore 3 ndisingatsiki kwaticha kuna mama handidi nekuti ndikaenda kana pachechi ndinonzwonzi mama vanokushandisa vano chinhu chavanokushandisa nacho kushaya basa kwandiri kuita ndikatoenda kuuniversity but ndinotozvitadza inini nekuti hanzi vanokushandisira mvura dzezvitunha plus pane chinhu chinodonha pamusoro pemaraka chinoti ngo ndakangokura ndichingochinzwa vanonzi vanosenzesa nacho certificate rangu vakarihodha ndikati baba vakambovaudza iwe zvokuti maiti zvikanzi ni baba handina kuvaudza nekuti handichafiri comfortable ndakamboda kuenda kuti nditogare nemadzikoma angu vana vababa namai mukuru saka inini ndakaenda asi mai vaisada ndakakuenda nenharo vakaita magic ndikazosvika pakutadza kugarisana zvakanaka namai guru nemadzikoma angu ndikadzoka nekuda kwavo havatori kuti nditechiwi saka ina handisi kuda kuti vakasike vazviziva munhu akatozotanga kutaurira akatozoti ndataurira baba zveshuwa baba mari vakatumira mari ina atozondiradza message kuti baba vangu vanotumira $40 sinini ndikumirira pei yangu painouya ndozoendesa iyi ndaishandisa ndikatogumba wazviitirei ndikangonyarara nazvo kusvikawo zveshuwa kushanda teisashanda indaito zvekutengesa yenetomapatime kusvika inini baba ndo vakafona muroora zvinhu zvazvakaoma isusu takatenga claim mugodhi wegoridhe kwamaparura kunonzi kudeko uyai imi mambosara pachikoro pana mai murume wenyu toenda naye zveshuwa takarongedza zvinhu tikaenda kumusha tasvika kumusha takasangana navanyangani mumwe marisati vanyeaa mai tikasvika vari ini mai akanditambira zvakanaka muroora mapotorongedzarwa nezvimwe tongoshandisa tese tiri vakadzi vakanyangarira zvakanaka zveshuwa zvinhu taishandisa takagara zvakanaka mukugara umu vakazoita musi vakanditi iwe ordhi nemhaka yemusingachairumba makasa mai ininiwo kwandakakurira varora vari vakadzi veenzai varora vatambiri mumba munorara vabereki vakati ini ndina kupa permission ita zvawada utori mutemerumba kumusakana zveshuwa ndaitotsvaira dzimana nemuvashiri zvese ndichingoita ndomagarira tanga takaita asi mukufamba kwenguva ndakazonotisa kuti kugara kwedu kwanga kusina kuigara ungava kuita kuti baba kana vari kuna mhai mukuru kunemusha pamutare vanobva vati nemurume wangu kusvika na 3 am pakubva na8 paanobva kuzvimaricho zvake nokuti vanobva vagara ndakambotanga ndichanzwisa kuti ano inhau yekuti wakamboita 3 years maine mukororo vasingaonani kusvika ndakazodzimbikana nazvo kuti abati wai zvinhu zvichingoitika chete kana baba vachinge vasiya inini kuti nditotiwo ndive murume wangu ngembari kuti ukasimokuuya na8 paanenge uripinda kumamandi kunge baba varipo saka kahunikako kakaramba kachingondibata kusvika ndakamubvunza ko nhai murume wangu chii akati nini hakusitoriwo kuda kwangu ndenditoudzwanzi wakashayei asi mukadzi unochidii chirema ichochi kuuniversity kwandakakuendesa mwanangu wakashayei uyu mukadzi wako akamboibva pamiri muna mei takatofamba kutonyararei takafamba takaudzwa kunzi ane chikwambo chakaba vatengesakana mwana next thing asara ndiwo kuzojinga nezvirabo isiyana nazvo ndikati saka iwe uri kufunda akati otiinanochikuita asi ndichandinongokudza ndiri kupa iwe blame ndaimbokudza ukati iwe unobatana nawabereki wangu ngachite chimwana saka iproblem yako ndiwo wakakonzeresa nekuti indaitotsvaka zvandiri kuziva but hazvina mhoso ine shungu dzangu ndaida kuti iwe newabereki wako neni tiite mhuri imwe chete tironge chinhu chimwe chete iwe kana uchiti une dambudziko woudza baba zvinogadziriswa nokuti varoi vanogona kupfeka fesi yamai yototanga wenga mubereki wako ndozvandaitomutarira saka ipapo takagara otizoti ndakazoona kuti ndane pamuri zveshuwa handidi kunyepa kana mangu mumba mandorara macho nhasi asakwanise musoro waindirwadza chikafu handigone kudya kumwisa toothbrush mukana ndaitotanga kurutsa chandairarama nacho maputi aainditengera saka zvakazoitika musi waida kuenda kusangana zveshuwa ndakatoswera ndakarara ndichinzwa musana nekuchekwa pasi pekufa vachibva vatonditi muroora takumboenda kwamaiguru vakomasi wamai takuenda kwamaiguru azvakanaka saka ndakarara pavakadzoka kwangu vatoti svibei ndakangorara kudaro saka ina ndatonotisa kuti ndiri kubleeda ndine ndomba ubva ndiri kubuditsa ropa ndandasa maswera sei baba vakandaira vachibva enda kubedroom ndobva vanopinda mumba mavo
mai maswera sei avana kundidaira vandanyarara vandaenda kuda kutraya kutsapisa moto musana kundiwadza kukota mama ndine pamwiri asi ndiri kuona ndiri kubhidha ndakutya futi ichabva futi zvandakambona wakati nemangwana ndine rwendo ndida kufamba ikako chikafu nekuda kusiya wakarara zveshuwa ndakanyarara auya vandangoramba ndichingotraya ndirimo kusvikira murume wangu akazouya auya akaita takeover kubika murume wangu ndobva abika bhato nditi ona zvaurudedera kone mheke uchiti unongoda mai panapa ini ndiri kumaricho hautauriri munhu wangu ndikati ndavaudza wakati vana mwedzi zvikazipinda mborara ubva ndetikoabika ini ndikori mbandizivi chakaseva chikafu ndiani ndobva ndatorara saka ndakarara kudaro akazouya bhato nditi odhiri mukanzi uya kuno ndikati kucheka time ndona 1 o'clock nai inga ndaswera pano wadiko ndimusa inga ndikuze ndikuzvirwarira mukunimutsa nguva ino zvake zvikanzi ndozvawataura kwei zveshuwa ndakaenda ndinogara pasofa muroora ndisu takudaidza ndimai muroora ndisu takudaidza iwe waswera wakarara wanyanganwa wakati muroora kana kurwara bonde harireri munhu bonde chairo kuti zvinzi munhu unozopona achigara akarara azvidi ndingati akwete baba ndine pamwiri asi ndandati undirerisiro nditaura kuna mai vakati akabva vapenga kuti havana kutombotaura ndikati kana kuti kumhoresei kwatoita muda kudera zvakashaya basa zvikanzi susu nyaya takudaidzira ndekuti mangwana tidoenda kusangana nekurara kwakutogara kwako kwawaswera wakaita wakarara kana usari nekuti hatizwi zvinofamba setinopedza wiki tiripo saka kana usari iwewe mai vako vanofonera makuseni wachiti wawafonera uchiti une nhumbu asi uri kuti irida kubva mai vako wabva wati watsvaga munhu wekwamugodhi kuti akunamatire pafoni saka zvepafoni hazviiti chawapa effort yekutaura izvozvo kunyaya kuti wakuziva zviri pauri iwo zvaota zvokuti une nhumbu uri kutonyepa iwe haubereki iwewe takafamba usakungoti kunyarara tiriwana wadiki takafamba tikazwa kuti iwewe une zviri pauri uri mukadzi wewaridzi iwewe utori neshaisa mhepo chipambo chapaba wako uri kutonyepa usada basa uri nopana huni kunongoti ndikati nai mai inga ndaitraya zveshuwa pamusoro handigoni kutakura inga ndaitakura nebhara wakadai papasina bhara idoni ndikati asi ndiri kuita wani zvese nemumba menyu chaimo ndinoplay hapana chandairamba zvese ndaitra handisi kukwanisa nekurwadziwa vakati itoenda mangwana mutobva pano ini ndopa ndakati akwete nechikonzero chekuti imimi handigoni kuenda mumba kwedu nehumbo imimi kana mama wangu vakufonirai zvazvakadi kuti imimi mai vemurume wangu namai wangu muchienda pamunhu atsvagwa namai pacho ndonorapwa muripo mai vangu vachinzwa nezvechikwambo chachamukuita ndobatsirwa pane kuti ndirambe ndichiita peni kuramba ndichingoita miscarriage ndopa vakabva vati murume wangu ndopakabva aiti gachikire nyaya akati zvamataura ndizvozvo whether she likes or not pana hagari ngaatoende nekuti nini handizvikwanisi ndosvika pakutotyawo kuti chikazotadza kubvisa mwana chichazotinya inini ndofira izvozvo ndofira mwakadzi nanditora inini ndopa ndakati inini kana nhungu ichiuraya ndofira hangu pano zveshuwa baba wakabva watosunga watakotobvisa tumushonga nekuita mutambo ushuwa tiri mudhuze saka ndikuda kuti wakaramba achiti ntame yangu vanoziva mashoko yakandibata ndakabuda zveshuwa shungu dzakandibata ndikachema ndiri panze gadhi akauya andosheresha maklasi hana zvaakataura murume akazotera atera akanogwina rinozimupariro reshangu inini pandakaona kuti shangu iya iro munhu yenyonga ndakatoramba ndakamiramo akairovera pasi patatu hana kundirova vandaramba ndakamira ndichingochema akazondizvuzvurudza dai ndakakasika ndaitora nawo masika pakuru akandizvuzvurudza tikapindamba inoda kuzviita murume achindirovera zvimadhifaidha zvamai zvedu bvangoramba wakagara kusvika takagara zveshuwa yakatenga kuita noise uda kurambira pano uda kufira pano wana mushonga yakutobvisa chichi no vapinda wana mai vachitoenda kubhedhumu kwavo vapinda mumba mateirara vatora bhurangeti vakurara pasofa ndikati aipamira murume ndopanodu ndopatutora tekutsvikinyiza pasofa ipapo zvazoona kuti hazviiti sungu kurumu kunorera vasikana ino mumashure vaona kuti hapasi kukwana futi vatadzokera mumba medu ndo matakazorara imomo pasina rutare nemunhu takangonyarara saka zvadaro zvemakuseni ndakamuka ndikaona dhora rakiwa ndichidzoka dhora rakatokiwa vandadzoka vandarara pane murume wangu vandazoa dhora ravhurwa vandabuda ndikaona mai mangwanani mai zveshe wakadaira tarara vandakwidzwa matoilets saka ivo kudzoka kwangu havana kundiona ndakasvikodzokera futi pane murume wangu vwadaidzira vari mumba mavo nguva nemunhu akabuda here ini ndinerwo ndoda kuenda musangano pana hasariba zvazvitwa rake zvike izvika ndezvirake pamba pana panoti inini ini ndopa ndakamuzerezera ndikati vandamuzerezera ndikati heya saka mama kuti mai wangu wakafona izvozvo kuda kuti ndibvemoni inini handibvi pamurume wangu wechibviro pana handibvi ivo manje nekuti pavakazotaura izvi haana kuzodaira nokuda ndiri pasaidi pake
vangouya vavhura dho mbamatatakarira vana muoka mai vangovhura dho vabata dho saka iye nekuvaona ndiziva kuti manyawera vandibata kana vagondirova shokandi aina kumeso kakandirova vandirova vandasaka iwo rundiroere chii mai bvangoti gegegege vakabata dho havana kubata havana kudii vanyangani vakatozomuka takutotaura ntakudhaini vakutobvunza chinyi ine nditochema ndikati mimi mama mataura mashoko ene kuti hamuna kundiona muri kuzviona here kuti zvamuri kutaura izvi murume wangu abva atotaurira murume wangu ndakagara naye gore kwararo izvo zviri atogora asati ambondirova but mimi masvika pakupinda mumba muchifunga kuti handimo musina kunoka makasimbomupinda futi makaberekawo zvamuri kundiisa munewo venyu vana vasikana muchazozvionawo kuti misodzi yangu ikuda napamba panapa nemunogona kuzoichemawo nesvikozi zvekuti ari venyu mwana musikana ari kudai munonzwa sei zveshuwa ndakabva ndabuda vandaenda kwambuya wangu ndakasvika kwambuya wangu atori zvekumakuseni vandataura nyaya yangu mbuya vakasanga ngatigara takagara avo masikati sekuru nomeni ndo vakandifonera muzukuru murume wakasvika kuno achiti maruvana inyaya yekuti vanga usatosvika kumba dai wauya kuno pasekuru kumba kundanisa ndamburatidzwa zvikanzi alright tiri kurongwa kuti udzoke nyaya inotongwa inini kana mukatadzirana zvokuti mupote muchirowana inangu handidi kuti vanhu murowane kuti ndinozikurwana chakatoshanda ngati alright vandaudza mbuya nasekuru akati alright ngatimire simire urongwawo day 2 zvangwambo nditi muroreisa ndakaona zvaiswa mune kamukarhumu so zvasungwa zvatounganidzwa midziyo iyi ndosaka kuona zvinhu zvako zvanga zvaiswa zvazvatonzwa nambuya wako yabva watakura nayo bvaenda kuti pana hapana nzvimbo yake inini handinudi pano asi mukadzi pabrosiyana nokuti yani padambudziko mangwana ndikati aho zveshuwa ndikurume wangu takagara takutowirirana chiona zvinhu zvachinja asi mai sometimes koti mangwana ndongopachwandirodeza muhuroguro pongopachavadairi zvanga zvakungodaro pandangonyararawo kusvikira musi wa 22 December mai vakauya kuno kwaRisapi vakaswera kunoko vachiitwa madhira wandisiyi ini ndikasara kumba nasanyangana nevanasikana vanatete vadiki vanyangana vachitema huni kuchibhorani isu ichitaura vazi ndisi murora kana murwadziwa regerai zveshuwa ndakabva ndatorega kutakura matandani vachagara ava manheru ini ndichibva ndati ndakutobika mukicheni natete vadiki tete Julia ndopandakaona murumu mateerani ndasiya ndakasunga kitchen ndopandakaona tete vari mutete vadiki vamwe vanonzi Joana vandatoti tete ndiri kuno vandafamba ndikasiya vari mudendi vese nemurume wangu vandafamba vandapinda vandaona tete vari mumba vatori kukwataisa musoro nemurume vakati tete muri kuita varigadzira papilo kudai ndikati tete muri kuita ikweni muri kugadzira chia vandatisimudza pilo vandaona pane chinhu twakarolewa sotokaita tumabhora patwaiitwa green turi tu kama kunotsamira murume wokungwa ndotsamira ini ndobva ndatomubvunza ndikati tete ko ichi chii tete ndandakubvunza kuti tete chii chamuri kuita ndipakati amakoti indatuma namama okay ndandinosimana obva atobuda vandatora tunhu tuya vandatoisa pateni pakazouya murume wangu vandamuti ndozvandaona sete ndozvata akangotora befu bvabuda kunze bvaenda indakazongotorera so mukorido mumba mwenyu vandagara vandanyara vana tete vaenda kuchikoro mai ndokuvari kutaura pakazouya musikana aneso akauya mablankets aive angu nemurume wangu nemetress yangu zvinhu ndezvaidu nemurume wangu zvakaishandisa kuharara zvatakapiwa maporokoto patakavenda kugara nemurume wangu tikazvipirwa saka zvinhu izvi musikana uyu akatonge akarara pamubhedha unorara vana tete mablankets maiva nemablankets akawanda ende angasina kutombofuga mablankets iwayo kana metress iyo akatorara pamubhedha indakamonotora blanketi 1 ritete ndikakakunze kurupisa kana tichinge tifuge 1 ritete nemurume wangu magumbezi edu aimuvamo 3 indakamonotora 1 vandasiya mamwe ese 2 vandaisa pamubhedha tagara musi wa 23 vandaibva ndanonyoresa nhumbu yangu patando kukliniki kutodzoka mwana uya munda tisho ndakatobvunza ko mai nanesu vaendepi zvikanzi vamboenda kumba ndimai vandasonyarara 24 mangwana zvekumasikati ndikuudza kutaire murume wangu ndakati ndibikiro kubva abika ndatorelaxa inini ndoparakona akuuya ndikuona kuti nyaya inoda counseling ende dzaita mbiri iyo ine samoni raiswa imwe yapinda nhoroondo iri kutsanangurwa futi inenge ine samoni rayo ine samoni rayo saka itu wapinda munyaya yesamoni risati rauya okay saka tiri kuona kuti naui vanhu vapanoda counseling yamwe nayo nemuroro
murume wacho aripo here mukati hanzi haana kuuya hanzi ashaya mari nababa wacho murume haana kuuya baba wacho ndo ari pano zvakanaka kuti mambo kana muchitaura pamberi pamambo mambo vanokupai nzeve dzavo dzese kuti mutaure netumwe retumwe vanenge vachiitira kuti dzimwe nguva vanononga tumwe mukutaura kwenyu asi nyaya yekwama kuenda kuse zvataurwa nemupurisa tichaipinda nyaya yepanapa ndeyepfuma right ngatipedzei nyaya yepfuma hanzi vanoda matyorwa ngatipei mutongo wemachorwa tiende pane imwe yacho yozangovewa imwe yacho ipinde nyaya yemachorwa changanyika ndinoona hangu kuti panodiwa mombe mbiri yamai yababa neyemachorwa vakadzaita nhatu nembudzi nhatu dzemasungiro mati pane mwana nekuti pane mwana neimwe mbudzi yakapa padaro zvekuzodanana nekudzokerana izvi zvinenge zvabva pamberi apo asi havawakapfuma tikapedza wakabvuma havaubvisa pfuma upavo nedheti nekunyora dheti racho kuti wanaopa musi wakati zvapera iyi yekurambana ine kudanana kwemurume wacho haana kuuya inenge yaimouya timbopedza yepfuma right ngazvinzwa nari kuti panosungirwa kuti mundope matyorwa nekuti tiri kuona kuti uyu mudzimai wenyu wamagara naye kuti handiri kungoti pamuchataura pakupesana kunotokora kuti inyowashonga munotaurisa naiye murora anotaurisa but kutaurisa kwake ndiri kuona kuti yanga iri nhumbi yakanga iri kuita kuti adaro yaiita kuti anga achidi achimirizika munozviziva makamboita nhumbi dzakawanda munozviziva kuti nhumbi inoita kuti munhu amirizike ona even inoitisa unyope imwe inotobva yatadzisa kana munhu kufamba nhumbu dzinouya nemuto wakasiyana saka munofanira kuti mubvise mombe nhatu nembudzi nhatu dzataurwa nedare madamages kamazobvisa madamages roora kazhinji munozotaurirana muchinzwanana kuti muzopinde muroora nhasi totaura kuti madamaji ndeanosungirwa pachiungo chedu kuti mubhadhare mombe nhatu yeumhai yababa uye nemadamages amakaita kwaari ndo zvinosungirwa kuti mwana uyu muzukuru wenyu uyu kana achizokura azonzi aiwa hapana kubviswa mombe yamai hapana kubviswa mombe ubaba ende sofu saka munozvibvisa rini taona kuti mumatauriro amuri kuita ese ndimwa muri kutochengeta mwana ende achiri mwana nekuti munoziva kuti mwana saka nimuri kuramba muri kuchengeta even kana kupa zvese ndimi mataura kuti muri kuita nekuti munoziva kuti mwana wenyu naizvozvo uyu muroora wenyu saka munozvibvisa rini tambobvunza baba vamushaandada kutopindura kuti changanibvunzo uri kuya kwandiri here kana kuna baba vamusha ndikutoona kuti ndimi washonga ndikutoona kuti ndimi vataura washonga kuti ndimi uri kuchengeta muri ndini ndaichengeta ngoti ndini ndiri kuchengeta murivoza vasisiripo sanganisana baba wacho ndimuri kuwachengeta vatotaura kuti ndini ndiri kuchengeta muri saka iyo baba mombe nhatu nembudzi nhatu munozvibvisa rini inini hatikwanisi kukomita ndekuti kana ndazwa zvimudzaizoza mwana ingari mwana wenyu ndimi muri kutochengeta zvese muri kutoa ndimi muri kuitira saka imimi ndimi mukuru muchazonge muchiona kuti musha wenyu magadzirisa tiri kuya tichitora kwamuri muzvidzive izvozvo inini hatikwanisi kurambidza dare kana mateuya kuti kutora pandiri kana kudini
asi kuti ndikomite date dare rinokupai, don't worry, tokupai date. Washonga munozvibvisa rini? Tokupai here dare date isusu kaundiji? Ine handingaziva ringave kuti date raiswa handiti ka matyorwa akatyora munhu aripo handini basi mwana wenyu mwana wangu dare rinotonga muri kutochengeta mataura mega anotongwa nemhosva dzake dzaakaita ini kana kuchizobatsira hangu kunenge kwakomba kwedu kwete padare taura dini mai avo wakwanisa kuuya kumirira mwana wavo zvichireva kuti nanhasi vanokwanisa futi kumirira pakubhadhara zvinhu izvozvo ndizvozvo. Sorry Changamira, ndina kuya kuzomirira mwana wangu, ndamirira zita rangu rakanzi Shaileti Ganganzara naJohn Michael Nyangani naJohn Nyangani wanatatu. Saka ndina kumirira mwana indaya zita rangu randadaidzirwa. Ndibva ndakupindura imi makadaro muri baba namai. Imimi ndimasiya mwana wenyu imimi ndimaniya kuti usaende tinondopedza isusu takangwara sei sekretari akafonerana nemukomana wega teerera zvandiri kutaura. Imimi ndimi mataura kuti mwana wangu anga asingashandi ndini ndaiyotumira mari yekuchikafu kuHarare. Imimi kusapota munhu ari kutaundi nazvino ndiri muchikumusapota reason yekusapota munhu ndatiiteerera usanipindurwa muruzinzwe kusapota kwamava muri kuita kuya kusati kwapera iye zvino izvi tikakupai date mukarega kubvisa zvinhu izvozvo tiri kuuya mumba menyu kana marate pamba penyu paine marata kana masoro tinoyachitora pane zvinhu zvatakutaurira izvozvo izvo mombe 3 mbudzi 3 mukarega kuzvibvisa maramba kutaura date ramuda imimi taakukupai date isusu tozouya kuzotora pamba penyu nekuti maitochengeta mwana wenyu mune mari sei yekuti kutumira mari yekudya taundi mwana imimi kuti haya motikari yekutakura mbatya dzemuroora kuda kunoendesera kumusha kwake yekuti a lot of money asi akubvisa mari yekuroora hamudi. Asi nhai Charlotte ndimbobvunza muri vatatu mwana wenyu murume wenyu nemi panyaya yemukadzi wemwana wenyu ataura kuti handina mari yekuti ndinoteera nyaya yemukadzi wangu imimi nemurume wenyu munayo mari mukati tinoenda kuno isusu tinoenda ngekuti mazita ari papa madini kuti yangu inini mari chiendayo kunyaya yako undoteera nyaya hatisi pamwe Changamire mwana kwaari nekwatiri kugara izabva patandi mwana ari mumasango saka ari mumasango inini ndabva pachikoro ende ndofunga munyori mabharani wakafonerani right so 3 months kubva kutanga kwaJune, July, August ndinobvisa mombe nembudzi 1 by 30 August mombe nembudzi 1 totora futi dzimwe 3 months September, October, November hatitarisi December. July, June, July, August 30 ndinobvisa mombe nembudzi 1 tokupai 3 months zino toti September, October, November chiwanu chedu hatiroori tokupai December saka maane advantage ye 4 months apa mubvisa mombe 1 nembudzi 1 December. January, February, March mubvisa mombe 1 nembudzi 1 makosi enyu edare tibva taasipita zvakare imari makosti edare asvika 220 taurai kuti asvika pa200 sei inini ndinogara pari so ndatoya nemotikari ndinogara natokisi so ndoisa fuel ye $20 then ndoisa fuel ye $40 plus $10 yangu yematokisi tinoshandisa mapublic transport kana tichiita macost nekuti munhu angazomburuke nendege kuti ndamburuka nendege saka ndoda mari yangu yendege saka hurumende inotaura kuti normally kana tichichaja tinochaja mapublic transport kuti imari
$5 kuya $5. Pakanaka shangani. $10. Chatoita kuti tive nemota pako kuti nguva yatakanyorerwa pasamanisa ndazoona kuti pakutransfer yaisa pasandini. Handina hangu dambudziko nazvo, ndinongoshanda nezvozvo. Koita masamons SI mairi atakamabhadhara 60. Tombotanga isara ine 60. Koita transport yekuuye nemasamons nekudzoka. Another 10. Taane 20 transport makauya masamoni mazoya kukoti which is muri 200. Kukoti tauya inini nemwana ndine vamwe vatatu vandavika watatu tahandisingavatoda iwoyo nemwana muri 2. mai vanga varipo vauya kuzozwonya hatiwatambiriba nekuti iwewe ndiwe baba wauya nemwana. Pakanaka right, saka toti 40 yapa $90. Right, saka your first 3 months nobvisa mombe mbudzi $30. Second year yacho mombe mbudzi $30. Third yacho mombe mbudzi $30. Mazvinzwa musakabvisa mombe mbudzi $30 yekutanga dare rinenge raakusungirwa kuti raakuuya kuzotora zvinhu pamba paaigara ndepapi waigara kupi kwachitsva dare rinenge raakuuya kuzotora zvinhu kwachitsva. Zviro zvinotorwa zviro zviri muzita ramai kana tinongosvika pamba nekuti imimi mushando wenyu saka tosvika pamba penyu imimi totora zviro zvine zviri pamba penyu imimi pamusha penyu pamusha penyu hamenokaa kutiti pamusha penyu ndepani imimi kupenalunga kwenyu ibvini kupenalunga ndokwatinouya iko ndokwakatonaka munoti directa kumusha kwavo kupenalunga manzwa mamuzvari ndokwatinoenda kunoenda wakomana kundoita basa iko. Imbobvunza makarambana here namai nomuzvayo? Unobvunza baba wewana mati mimi handigari pandinogara kupenalunga makarambana here nomuzvayo? Ndazwa sekuti musha wenyu vari pachikoro isoya kumusha kwenyu ndataka kutanga sorry pamami kutaura nyaya tikarambe ticheka tingapedze nguva pasinayo right uya kumusha kwenyu kwete pamuzvari pabasa asi kumusha kwenyu imimi zviro zvisakaitwa saka imotoona kuti matodi maona handiri mune mombe kumusha kwenyu muri mutaundi watichikukuza zviro zvese zvine zviripo pamberi tondoisa kuauction. Ndinobvumirwa here kuti kana ndisina kugutsikana nekubhadhara ini ndaifungidzira kuti munhu anobhadhara munhu akazviparira mhosva yake haasi baba wemunhu nekuti hakuna roora ndere musha harisi rere mwana ndere mhuri rosuperviswa nemi baba. Okay, right, ngatipinze imwe yacho.